Moso claim iri kuti shingirai unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yekukoka kunoita mhirizhonga pamba pakatsande ukasikorova mukadzi wakatsande zvidya zvose uchibata muviri wake nekudaro uyani uchapupu hwako. Sikorova mukadzi wani Wakatsande. Katsande hongu. Yakarohwa musi wani. Ini date pana rakanyorwa Samuel musi wa 6 August. Munonwa zvichame munonwa mchana. Musi wa 5 munonwa 5 madzope 5 August. Nemabenya anonwa futi. Mabenya ngwayo wanda masomo. Muna makore mangana. Ruzhowa hatingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi takatendeka sajobho uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers, masters in security fence, barbed wire, game fence, mesh wire, razor wire and fence making machines, supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. But you just fambisai now. Right. Assessor one muzuka Zvakanaka. Njeri Shingirai musore nawaunzwa unobvumirana nawe here hungu kwete Roda taura tinzwe nawe yako yose zizere Pamsore sorry amsu kudaku pamsore changamira. Mosha yari kuramba ndeipi? Yauri kuramba ndeipi iwe? Nduramba. Ndekuti ndakabata mirwa vakarwa nadzimai vangu. asati hana kutaura kwake notanikuza kunyepa ozotama ndipikisa kuti ngapike kuti asumudze ruoko rwake. Right, mupikise vamsu. Panzwa zvandakuitisa iwe uchisumudza ruoko rwako utaure kuti zvandakutaura panapa ndiri kutaura zvechokwadi zvisina kupamhidzira kana kutapudza. Ongo Ndakutaura panapa ndakutaura zvechokwadi zvisina kuwedzera kana kutapudza. Tinotenda. Right. Nyaya yandichitaura ndeyekuti iwe uri kuramba mhosva ipi? Mhosva inini yandiri kuramba ndeyekuti ndakabata miri wangu kuti indaive ndakamira vachirwa nemudzimai wangu. Good. Uchiri kuyeuka here manje manje apa uchitaura kuti takabata mukadzi uyu tiri vaviri? Teerera. Uchiri kuyeuka here nemuromo wako iwe uchiti takanga tiri vaviri tichibata mukadzi uyu miri wake? Tiri vaviri pakupomerwa nyaya iyi. Aiwa. Ndiwo wataura nemunhu wako tanga takateerera izvo. Tanga takateerera. Nemunhu asataura takabata miri wavo tese tiri vaviri nemunhu wangu asi. Ndonza mani ningirike defendant taura Manga muri vaviri patakabata miri wavamai. all right Roda tindipestera all right Roda zvaipa zvokuti chiri kutondishamisa ndechekuti mhosva yauri kunyatsoramba chaiyo ndeyekurova here asi yekubata iyi wataura kuti takanga tiri vaviri tichibata mukadzi uyu. Kutaura kodini mapirirwa akaitwa pakunzi taibata tiri vaviri ndopandikutaura ndopandabvuma kuti taive vaviri. Muchiita sei? Vachirwa nemadzimai angu vakarwa nemadzimai angu. Mumwe wangu wandaive naye ndiye akarova mukwasha wangu mwana wamai ake ndiye akarohwa. Ava mai ava vakarwa nemukadzi wangu. Asi tikada kubvunza vanhu vese vari muno vane nzeve. Mese muri muno mumasabhuku
tipupurireiwo kana ndanyepa zvataurwa nemurume uyu. Aiwa, darira kunzwa kana. Ona iwe madyiwa. Darira nerari siro diki. Ndaona alinyepe. Avakona vakagara kudai. Utongi unozikanwa pasi. Nofunga uchitaura ezvinorwisa adzimai avo zvakare mukati. Kuti makabatsirana kurova amai avo muri vatatu. Unoda kudai izvozvo here. Adzimai mutowaisa pakuti ndo vakarwa nawe. Muri maiti pano kana amai apa zvavataura iwe zvobvunzewo kuti tipindure kuti watitangadziri vanhu. Muchiite pana adzimai avo. Adzimai avo vaigara adzimai vangu. Inini ndakamira. Uyu mumwe wangu anonzi Berista asipo nhasi. Akasvikorova mukwasha wangu. Ndopakatangira nyaya. Vakarwa naadzimai vangu. Yaigotanga nyaya sei iyo vanhu vachitorwa? Maitakanutsa here. Imi varume vaviri. Imbomira yamai yatsatauya kwamuri. Muri vari kutakanutsa vairo. Aiwa, ina ndira kutakanutsa. Taita noizi yakatangira mumba. Kitchen. Ndobva taona kuti mukitchen mune moto muti vaibika. Ndobva tabuda ndabva ndavhura dhoo tabuda panze. Mukitchen mama ya. Mukitchen mama ya. Panogara amai ava nemi pakareba zvakadini? Alright. Maidei kumba kwava. Muri vatatu kuenda kumba kwa amai ava. Amai ava ndamukurungaira vangu vakaroora mwana wakaroora mwana wangu. Saka maidei. Aroora mwana wangu. Pane zvakaitika ndobva ndazofonerwa nadoko. Ndichinzi uyai mutore mwana wenyu anogara zvakanaka. Saka ndopandikaenda ndichiti ndinotora mwana wangu. Ndobva ndasvika kumba kwavo. Ndobva ndasvika kuti amai mwana wangu aripo here. Ndakasvikira padoko ndatuma dongo ndobva aenda. Ndobva anzi mwana wenyu hapo aenda kusentinari. Abuda achifonera navamwe varume aenda kusentinari. Saka ndobva ndati waenda kusentinari asi chandinangwa chandainga ndichikuti ndayozotora mwana wangu ndanga kuti haana kugara zvakanaka. Saka ndozvonanga ndangoinga kundora mwana wangu achiri mberi. Ndobva ndabva. Alright, mira. Hauna kuroorerwa here shamwari? Hauna kuroorerwa here? Handisati ndaroorerwa. Komunyaya idi pausina kuroorerwa. Shingirai ungade zvakukutinetsa. Ndida kungoverenga apa ubva wanditsanangura zvausiku uirana nazvo. Panzi shingirai unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yekukokwa kunoita mhirizhonga kumba kwakatsande mukasikurova mukadzi wakatsande muchimubata-bata zvidya zvake nemuviri wake wose. Zvakuramba ndezvipi? Zvakanaka. Chiteerera unzi wayatsinzwisa zvandaverenga. Zvakanaka. Rega ndikubvunze. Chokutanga wambotsanangura wewe ukati tiri vaviri ndisu takabata muviri wamai avo. Teerera. Izvozvo wazvitaura izvozvo. Hapana ambokupachika mazwi. Chechipiri wazotaura iwe kuti pokutanga kuti tiri vaviri. Pechipiri ukati iwewe taive tava vatatu naadzimai vako. Handiti? Right? Tiri kuenda mberi. Statement yandaverenga apa iyi. Zvawaramba chaizvizvi ndozvokurova muviri wamai avo. Asi muromo wako iwewe uri kutsanangura uri kuti ndakanga ndaenda kunotora mwana wangu. Ndizvozvo. Wadii kuramba kuti izwi rokukokwa handirizivi. Saka una kuzviramba. Hauna kuriramba izwi iroro, hauna kuriramba. Zvareva zvadudzira kuti shingirai. Chokwadi chaicho ndechokuti iwe nemumwe wako akakukoka uyu makasvika mukarova amai ava. Zvinova zvine nyaya yokutsanangura kuti yakaenda kumapurisa. Izvo zvazvinendi zvokurwa izvo. Isi tine chokuita nezvamanzwa zvaverengwa namambo muconstitution yedu iyo zvokubata-bata muviri womudzimai womuridzi. Dai wanga uri wataura uchiti zvechokwadi kusvika pamba pavo takasvika ini handina kumborwa akarwa naadzimai vangu zvanga zviri nani. Ende amai ava pakuziva kwako vane rimwe zuva ravakambowanikidzwa vachienda kutsima vasina kupfeka.
Pane rimwe zuva rakakambenda magrosa asina kupfeka, kana kufamba mukati memusha wavo vasina kupfeka, zvareva kuti havapengi, kuti vanongedze iwewe kuti wakavarova uchibata-bata zvidya zvavo iwewe. Ndopanokumbira kubvunza kuti apa kunzi ini ndakapokwa, ndopanokumbira kubvunza ndakapokwa nani? Shingirai, kuda kunditsanangurawo zvakanaka nyaya. Kwati wakatuma dombo kuenda kupi, kunodii? Ndoda kunditsanangura ndakatuma dombo kunomba vamwe vafakasi dzacho dzimadziko wataura uchiti wakatuma dombo akaenda kuna amai ako. Shure watuma dombo kwakazoita chii? Shure ndokunge ndatuma dombo kwakazoita noizi. Noizi yakatangira pana dombo here kana kutangira pauri? Yakatangira pane muzukuru wangu anonzi Beristas. Kuri kumba kwani? Kwaamai ako. Maenda kunodii? Apa ndoda kuziva ndichida unotora mwana kuti adii mwana wangu? kumba nemagariro anga akaita. Magariro anga akaita kuti kudii? Achadaira zvo taipiwa mugara. Ndoda kuziva iwe wakaenda neshamwari yako nemuzukuru wako nadzimai vako muri vatatu kuenda pakumba kwevavava amukurungai. Alright, makaenda muri kagurupu ndizvo kuti munodii? Vamwe kuti munodii? Kunoba here? Ini ndakaenda ndichina kwacho unotora mwana wangu ndanzwa magariro ako. Kudai wakaona mwana wako achirwa waita sei? Waenda kunotora mwana wako? Ndaingoyo kuno kuzomagariro mwana wangu akati. Wakadibira zvino. Saka kuti ndiyozomangara kuno ndaingoti tikapedza nyaya dzemapurisa ndochii. Saka nyaya wainzwa zvairika. Makasimuka mugrupu kuenda kumba kwaamai ako. Munoita kutoti makarwisa amai ava kumba kwavo. Makabvumba kwenyu kuyozorwisa amai ava kumba kwavo imhosva iyo. Pakareba zvakadii zoti madombo zvakanakisisa. Ndiani takanunura nyaya idzi? Handiti? Saka makamuzvidza dombo wenyu. Handiti? Ndakatomutuma akaenda akadzoka nemhinduro dzaakadzoka. Mhinduro yandiyo yakakutsimutsa iwe. Ndakabva ndadzokera kumba kwangu usiku. Wakadzokera kumba kwako ari chikira kumba kwangu. Apo ndakazonudzoka rari mangwana racho rari chipiri. Wakutevera mhinduro iya? Ndafonerwa kuti wafonerwa. Ndafonerwa ndikwanga kumaraini kwakwa kwaenda unopotera mwana wangu. Wakutevera riya rakauya nadombo wako? Wakuzadzikisa zvakati dombo wako? Ndakanga ndafonerwa naamai vakanga vane kumba kwanga potera mwana wangu pavakatandanisa mwana wangu. Pamusoro yechangamiro uchiri kuyoka here ndichibvunza kuti wakaroorerwa here ukati handina kuroorerwa? Pamwe ipapo kuroorerwa kunosiyana pamwe. Aiwa zvekuroora muroora. Ndabvunza kuti wakaroorerwa here ukati handina. Ndobva ndabvunza kuti unoita munyaya sei usina kuroorerwa? Kuroorwa ndikune pindura unoita ndokuita sei ikoko? Iprocess yokuita sei iyo? Yemavambo ekuroora. Good. Nyaya ndandichitaura ndeyekuti muno makagara muno mambo vasati vauya muno maparidzirwa imi namuchuchisi vamuzuka vachinyatsotanangura kuti tinoita chivanhu. Naika kana iwewe waona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kumukwasha wangu kana kuti kuna namukurungai vangu nenhau yemwana wangu, handi unotuma munyaya watuma muenda pachivanhu chakakutadzisa kuti uitewo saizvozvo chii? Kuti utore mutemo iwe uchiisa mumaoko mako. Andifunga kuti unowana mhinduro. Uri kupaonawo seya? Hausi kubvumawo here kuti zvishuwa kunyange wakaekta zviye zvokuti ndakatadza kuzvibata, asi ipapo zvakanyanyisa
nokuti makano zvinoratidza kuti zuva rekutanga wakaenda watuma munyaya akaenda akasvika kupa mhinduro isina kugutsa ukati ina handinzaro ndine gurupu takawanda ndokubva maungana makarara muchironga mukafuma mangwana mukati hadei kuhondo ndokubva manoita hondo ndohondo yauri kutongerwa nhasi muno mudare. Saka ndiri kuda kubvunza kuti kana dai uri iwewe paungarambe mhosva yako yawapomerwa iyo ndepapi? Zvimwe zvese zvingazi asi kubata miri wavanhu ndatenda kana wati zvimwe zvese unozvibvuma zvimwe zvese unozvibvuma asi handina kubata miri wako right. Zvimwe zvacho izvozvo ndo zviri kusanganisira nemhosva yawakagarira ipapo saka waibvuma ka. Be man enough. Inzwa teerera iva murume usade kunyengerera kuda kunyengetedzwa uri kutadza kuona chokwadi ipapo wega iwewe anti zvinhu zvese ndozvibvuma iwewe wati une maki yako mupostori makabata muri vaviri mambo taiti kana ndida kuti nditaure mambo bati asati takutonga ndamira kutaura ndira kuti ndisana saka ndo pandivhiringiza ndivana kuti ndongobvumira kutaura mambo sezvo vasati vatanga kuitonga nyaya. All right. Zvimwe zvese unozvibvuma ndizvo ka zvimwe zvese unozvibvuma. All right. Zvimwe zvese unozvibvuma. Teerera zvimwe zvese zviri kuumba mhosva aiwa ndiramba uchindipindura saizvo ndati zvimwe zvese uri kuzvibvuma ndizvo ka partial admission kai uri kutobvuma iwo kuti ruoko rwangu hanazvosvika hazvo sematsanangurira amaita asi zvimwe zvese ndozvibvuma. Saka chauri kuramba chii vamzuka itaitoni pedzisai mupire kuna mambo hapana paachazoti hongu mhosva yake iripo tauri akasvika here chiche pamba pana yawo uko tatobva uko tatodarika uko taura itidzwa mai pamusoro dara kuzogara chanani kukumbisawo zvangu panyaya yekutaurwa kai amene kuti hatingakwanise here sezvo tese tiri mumunhu handiitika nyaya yekai yonyatsotangwa chaipo chakuti tangi chako pakasvika nhau iyi nekuti zvikutaurwa namama vakapa tanyemero nenyaya yekuti kuti tizosvika kumbaka ndokuna dombo vakafona zvakanzalo vakafona kumuzukubaba isusu ate zvavangu pamusoro yamai pamusoro musatidzorere mashure munoda kuti tiende kupiko nhau iri kutaurwa apa ndekurwisa amai avo yakatanga nyaya zvayakatanga nyaya yakazopera sei? Pane kutanga here kunokodzera kunoita kuti munhu apare mhosva kutanga kana ini ndikatangwa pari zvino handiende kunodzorera ndinoenda kunomhan'ara. Mazvinzwisisa? Kunyangwe imi muri makatangwa asi kusazouya kuzomhan'ara kureva kuti ndimi akazviona kuti mazvigona zvamanga muchida uyo akarwadziwa ndokubva auya kuzomhan'ara ndo zvinoreva nyaya. Amai nyaya yedu yapera zvakanaka imimo zvakare makatitaurira zvakanaka chaizvo sondera-pfuura mabvunzwa muno mukati aiwa ini ndangoya kuzomirira varume vangu ndo vakaita nhau yacho vari kuHarare ndiri kunyepa mazuva ndangoya kuzomirira varume vangu ndo vakaita chii asi varume nyari kuti ndimakaro makadi kuitira kuti ndindaro zvakanaka okay iwe wakanga uri muno mudare uchimirira murume wako okay chiyagara apa ndesaka ndichiti ndoda muridzi wenyaya iwe wakauya wakamirira unoyeuka mazuva akataurira wakamirira murume wako wakati chii? Vakabvunza kuti shingira majiva muridzi wenhau aripo here mushure munge muzukuru wangu ataura kuti nini ndakarwa naTino ndo ndakarwa ndina kurova mhanga yacho ndopa zvakanzi uyewo kuti uzonorova Tino chii chachaitika zvakanzwa kuti uzonorova taura zvikanzwa kuti uzorova Tino chii chachaitika zvikanzi Tino anga ndinyepera kuti nini anzi Tino anga ndinyepera kuti nini ndikuda nemukadzi wake. Uchiteerera manje uchinzwa mwanangu samanisi riverenge iwe
muverengere samanisu yanzwisise. Shingirai unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokukokwa kunoita mhirizhonga. Pamba pakasande, ukasvikorova mukadzi wakasande, zvidya zvose uchibata-bata muviri wake, nekudaro uya nepfakazi dzako dzose. Iwe uri kunzwa zviri kutaura statement. Saka mhosva yawagarira pano yagarira murume wako haisi kutaura zvakawanda. Yangonangana nemunhu akabatwa magaro, munhu akarwadziwa neti zvakaitika kunyama yake. Ndio nhau yandagarira pano. Nhau iyi payafamba ichibvunzwa iyi, vabvunza vakati uyu ndiye akabatwa magaro nevarume vaviri neasiri murume wake. Saka kureva kuti wese murume akaenda kunobata magaro yaama yavo ane mhosva yekuti haana kuremekedzawo mukadzi wemumwe. 1 2 makatofamba kubva kwamunogara kuenda kunosvika pamba pake, zvokuti dai kwanga kuine madhimoniwo mamwe akatora bhavha remvura iri kubhoira pamoto akapisa varumewo vanga vasvika pamba pake, vaimukirani ngozi? Ndio vakanga vafamba kuenda kunotsvaga problem. Rega ndikutaurire, ndino drive, ndakaenda ndikaita accident pachimoyo muMozambique. Mota yangu ndakanga ndiri raitewo hangu, asi ndakakweshera uyu akaya kuzondikweshera. Ndobva mapurisa vanditi, iwe kubva kuZimbabwe kuuya kuzokonzeresa accident kuno, dai wanga usina kutora passport kuuya kuno kwedu kwange kusina accident nhasi. Urunza kutaura kwako wakanditira. Ndobva ndadzokawo pakuona saka kana pane zvinenge zvatambudza auende kunoita mhirizhonga, munotaurirana. Apa nhau ndanzwa muchitaurira kuti muri ana mukurungai vega vega, ndizvo? Vana venyu vakarorana ndevapi? Vari kupi vana ivavo? Mukomana wacho ari kupi? Une makore mangani? Iwe une makore mangani? 16. Imhosva futika iyo. Iwe wakarora une makore mangani? 18. Imhosva kayo wakapara iyo iri ari andaejika. Uri dzakutumbuka mhosva dzimwe futi. Kuiva vabereki vanga kutambira pfuma. Saka vabereki manga makutotambira pfuma makutosvika pakurwisana. Polisi betira kesi zvakatotorwa rakaenda marumweziro pamaitongira mutombo. Ya, iyo yekupolisi iyo nokuti ipapa iyo yatotumbuka iri imwe yakazvimiririra. Andiri mazona. Inini inhau yekugara kwenyu kuti muri vabereki vega vega munofanira kunyarana. Iye zvino nezviitiko zvakadaro ndaona uyo akagarawo kwari ega, uyo akagarawo kwari ega. Muchiri kudanana here? Musaite zvokunakidzwa kamuno. Ndiri kunzwai munzeve dzangu. Hatisi kuuya kuzonakidzwa munomu. Ndikusenga zvisina basa. Iwe wati ndiwo murume weuyo? Ndati muri kudanana here? Uri kumuda here mukadzi uyu? Alright. Ko iwewe uri kumuda here murume wako? Sei? Magariro amanga muri kuita? Ndio magariro yekuenda kunopinda mumba usati wasvika pazero rekuroorwa. Ausati waziva kuti mumba munodei. Saka iwe wakumhanya kunoti ndaku withdraw. But uyu ari kuziva zvaari kuita kuti iwe uri mukadzi wake. Pfuma yakabiswa imari yapo. Iwe
inga usungira ndakuzwa jirani mukudzi Ndozo kabisa. Ane pamiri ere. ndio kutawa Une pamiri ere. Wakaenda kwa Chiremba. Saka wazivase une pamiri. Aiwa vakuru vakaona kuti une pamiri ndiani. Wakavaudza. Atete vemunhu vari kupi? Vari muno? Muzukuru wanyane pamiri ero? Noti mukanyepa. Saka kamwana kacho ikako iwe ukata uchadi uyu une kamwana kake mudumbu rako. Unokata sei kamwana ikako? Oh. Unokachengeta iwewe? Saka moswa yenyu yamuri kutaura imimi moswa iripo hapo ndeyekuti isisu madzimambo hatisipo pakukuparanidzanisai dzimba dzenyu. Techida kuti mwe munoroorana. Asi kugara kwenyu kunenge kwakutanga nemunongedzo wekuti vana mukurungai kunovapesana. Saka iwe mwana wako ndiye mukomana aneka mhuru kake kari mudumbu mo. Unoti chii? Oh, wakamboona nherera? Kanotanga kuve kanherera kamwana pamusana pekuti imi vana venyu vari kunakirwa zvavo vari kuteerera muno mudare kuti ndizvo zvinotendedzwa kuenda ngomitisa kamwana kwangoti kanochengetwa. Hurumende yotanga kuchengeta tuvana tokadaro. Tuma street kids twakawanda munyika. Tunokonzerwa nevabereki vanopfungwa sedzenyu. Vana vari kuroorana nevabereki vari kuchengeta vana vavo. Iwe mubereki wako ari kupiwe? Ndiwo wakarodza mwana wako pa 16 years. Unoona mata kupi? Hauna mate. Unozviziva here kuti mwana arodzi wari pasi pemakore 18? Saka kana uchizviziva wakazviitirei? Akaenda ega. Saka aenda ega iwe ndobva wazoteverawo manje nefight dzako kutevera moswa idzi. Saka chiteerera. Kana wakatevera mwana wako ari under age une moswawo yekumurodza pa under age. Uri kupanzwa? Iyo yakazvimirira yega kudare kumapurisa iyi. Asi yeuyu wekuti makamurova mazvama kumbata magaro yake ndipo paane nyaya. Saka ndakuvunza iwewe, pane zvakaitika izvi wanga uchida kuitirwa sei nedare? Musori kudzokana inga zvakaitika zvinhu vanga ngari funga munhu wangu ndarikwanisa kutaura nokuti ini ndiri mukadzi ndakatoroorwa. Oh, murume wako ndiye akabatwa magaro? Aiwa, ndiri akabatwa. Kana wakabatwa iwewe oda kuitika kwashuro ndichabuda panze ndikuburitsa ikunzi. Iwe murume tanga wafunga zvinhu zviviri kuti vana ava vamarodza vana vadoko havasati vaziva vanokwanisa kuenda unokonzeresa zvakaitika zvacho zvikazokonzeredza kuti mudzimai wako aenda anobatwa zviga nokuti vangaendesawo mwana asati asvika 0. Wakanzwa mhere yemwana wako. Saka iwewe wanga uri kudei paripoti yataura nemukadzi wako? Taura atitore nguva. Pava. Vamonyararai tiri kuvhunza nemuridzi akabatwa magaro.
Wati uri kuda chii wewe? Kuti aite sei? Hanzi ndiri kuda mombe 2 kuti mweya wangu uchene ndigare zvakanaka nemadzimai. Ruda mombe 2. Zvakanaka. Sekutaura kwawaita iwe nepamira zvido zvako iwewe murume wemukadzi uyu, mese zvenyu munoda kudzidza kumurawo wekurorerana. Mazvinzo nhau iyi kubata mukadzi wemumwe imhosva, asi pane sinuating factor. Sinuating factor ndeyekutaura kuti uyo mukomanayo akadhameja mwana weuyu, iyi mhosva yakazvimiririra. Saka ichaya kuzotowa kuti munomudaro. Saka nechimiro ichocho ndiri mudare mbonimirira ndiri mudare. Inofanira kuti ive nopinda musi wa ipe date 3 September. 3 September. Alright. Muri kuti kudisa taurai tinzwe zvamuda kutaura. Pamutore ndandira kutora. Izonga namkunga kutwauyene. Daya avukuru vamfungwa bisoka mbudza vachiregererana ndokuti vana vaipa ivavo. Ndosaka yaiswa pamberi mambo varuda kuedza kuona kuti vangaita sei, nokuti vanhu avai havana hama kuburikidza nekamugaro mukati umo. Vanhu ava vari chiri vadiki, mangwana vachagona kutorana futi ava vanozochaisana siya. Ndiconstable ana ari kudhirai nhau yenyu ndipe RRB. Saka iyi nhau iyi ichazonzwika musi wa 3 September. Handi mazvinzwa? Ndakupai mukana wekuti ikoko kumapurisa uko mwende munofunga zvakanaka. Handisi kuparadza imba nokuti mune upenyu hwakasiswa naMwari wokuti munoika munhu kari mudumbu memwana uyu asati aziva seazvari mwana mudoko, anotofungirwa nevakuru. Saka ndakupai mwaka wekuti vabereki nemasabhuku vakakomberedza vechikuru enda munobetserera mhuri iyi. Hadisipo kunoko handiuye kuzokurambanisai, ndenjira ndikusunge mugare zvakanaka. Kushaya tsika kubva kumba kwako uchienda unoruta hondo kumba kwemumwe. Saka sumukai munozoya. Iwewe uchauya nhau yako yopera zvakanaka. Nditika chenda munogara zvakanaka, usaomesewo moyo. Nzwira vana vako, asi kuziva mwana uyu kana iye achiri mwana mudoko. Iwewe futi une hasha maningi iwe usaende kunotora mashotikati yemararamiro yemutaundi. Inhaka iyi wakatokomborerwa, une mwana, une muzukuru chikura, watokura izvo.